Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Nyepera kuti zizi baba so kwachimpenda chiti atanga uyo jera sipo muno mati munzotauya saka vachira kana mataura nachangamire nendero dzavo iruongo pane zvamunoziva zvamusingazivi munongoti wokuti asi nguva yekutsanangura muchaipiwa nenguva yezvichemo nemibvunzo muchaipiwa mavataura nachangamire zvamunoziva kuti asi manjizwa hatisi kurinzwa kuti muri kuti motenda kati muri kuti chinyi zvekutadza zvifa asi motoita semakayazadza zera izwi rekuite zvamunoita murokumba zviya ende pano mufana kufara chaizvo musununguka zvei kuchigunwe chakaenda chakaruma nemukadzi nguva yedu chaiyo tatachembera akarongwa zvaita sei zvakatimbotanga nedzidzi zvazvaita sei tozopinda dzimataya taningirana boyfriend boyfriend ndiani anga atorera munhu ndini anachiera mukati kadi akati hazviite akati hazviite ndekupiwo tafara nyu tafara kumurongo kamunhu kuseri tafara new year ikoko ndekuchiruma ndokuti pasi tu akutodona chakatotamba tamba pasi mangu zvokuti maiwe kani chikunwe changu ndabviswa kani maiwe saka chikomba chacho chakazotini nyaya ada uinzwisisa mazuva iwayo vakacha asina mari vese nemukadzi wacho mukadzi anenge anonzi achiriko asi murume akunzi akafa asi ndiri kuti panguva yamakarumwa inini chikomba chenyu ichi chakatini kurumwa kwenyu aitongonzwo tsitsi nekuti takazonoipedzera nyaya yacho kwaikoto wakatinga kumapurisa yakaenda kudare nedzimhosva aivava akaonekwa aine mhosva ndiani ivo baba ivavo asi kondo wakurumai tipamazakashambisa se dai vaiziva kuti mukadzi wavoyo achazouya pakati peusiku dai vakanitaurira zvekuti aiwa tibofanirwa kurara pano nekuti girlfriend yangu inopenga shubo kakuwanikidza uri panapo pane zvichaitika uye makawani makarumikwa pai pamba pechikomba pamba pechikomba mumba memumwe mukadzi saka mukadzi anogara kwake chikomba chinogara kwacho saka ini ndakaendeswa kumba kwechikomba pamba pavo mukadzi anogara maraini ndifunga papa akati peusiku ma2 am ndauya akangosvopinda anoti akapinda segedhi rakanga rakatokiwa asi ndekuti akaburwa handina kana kutombodzorera ndakatodhakwawo ukunzi kwawo iye wacho unhu hwako cheo zvezvezvapanzi ndati unhu hwako cheo kutaura uni pamuromo kai saka ndizvo zvinoita anachiyera izvo kudai vamwe vakazobviswa zvikuru chasara ndiwo chavasina zise wotanga kuti sekuru ndikukumbirawo mushonga yekunama paziso mai mushonga yekunama paziso unorwadza ndingotangata kupisa ayerei kumurume mufunga wamakarwira kudai kana kutomboziva nomutupa avazivi
Aiwa zviti ndiri muCID tikati hangu unoona naumbao Makaona napai. mbao imomo Mupanguva yenye. panguva iyo Chera kuzvinza. kusekuru ndini here ndikutaurwa nezvemase mabhurakwati Tiri kuzvinzwa here. Nzvimbo dzangu. Tikwai takawanirana kumachirika wani. haso kumawaka basa Icho kwati handiti unoendawo kumachirika wani herewe. Ndosakati Chauya usina ziso chete mwe. ndosakati mukoma akataura upenyu hwemunin'ina wake chero. Chaiwo. Takosara kurumwa chete. kana ndaenda kure sekuru kuno kwese vanokuziva Handipinde nyaya dzidzi. Siyana nini. ndiroho hwenyu Ndokamaendedza chera kwenu. Ngawanyatsotaura kuti nguva yedu yo. Maendedza. ezinoti tachembera Eh. Saka motoudza vazukuru kuti chigumi chakaendepishi. ninge wakutongonyepa zvakaoma Etsaona. maivhura hombe chiyera by then Bvunzo renyu chaizvo. vana shumba Vana kwakwanisa ivo. Hanzi mai vana shumba. Hapana unenge wakangoyamwira wani. odzera Zvakaoma. Muchemberi makambopindawo here nzvimbo dzakadai sematare. kudhara Zvinobvunzuka muchipinda mukati mematare. Munoyazosununga sekusununguka tatokuona kare kacho. Iya takuona kare. Masuku atitambisa. Takatsamende zvatonaka nekuti achibva kusuwa muno. Ati aiwa mauya nenyaya yakanaka chaizvo tapova tatofara. Matosvika tirizika muno. Tiri kuchemodzi vamwe kuti zvii zvakadai izvi. Mazuya neyakanaka. Inombodiwa. Zvino zvamakapinda makare makambonzwa here kuti mune chikaranga chigere pamuri. Zvino makaregerere kuchigadzira naye mbuya. zvakazongopera zvakadaro Chikonzero chi? ndaimborota makopi anodudzira asi ndikazongoona zvangofara handisi Tiri kuti icho chikaranga ichi chakadii kugadzirwa chaambuya vanokupangidza iva. chakatadza kugadzirwa ndofunga nekuti ndandangusarwa namai chete baba vakanga vafa vaseparatana namai saka kutambudzika kwakanyanya mari yacho chaiyo yokuti ndiko amai vagoiwana vaisenzawo mayadhi zvavo vangu vasinawo chavainacho Aiwa mwana akaifamba-fambawo achivhima-vhima maaifamba-famba amaiita kamika. chokwadi Zvakanaka. Mabva kumunhaya ma. ndiri kungonzenzereka chemberi handina Sinasi ndambuya. ndimbuya handina kwangu nditogara mustriti izvozvo zvinhu zvakandiomera saka ndakazowana baba vai vazondiunzawo pano pari zvino vari kungogara mumugwagwa changamire ukazosanganawo nerubatsiro nevatapi nhau ndokunzwawo kuno Mumugwagwa. chokwadi Munhu aita pazvibhakera zvakadai wopinda mugwagwa kuti. Chiri kukuonesai kuti mugare mumugwagwa hamuna vana. handina umbogara ndakaita Mwana hamuna. Kuyo madzining'ina havo kana emadzikoma vana. hama dzangu dzese dzakasikondiramba izvozvo handina wandiri kumboti ndakaenda pamba pake anosikononditirara pano kungosikononzi apfuurirai hatisi kuda kugara nemi zvakadaro hapana kubvira pandakadzoka kudebheni kwandakanga ndaendawo Tobva zvangonzi kusvika pana hapana. Maka vakomana dzoro rangu rakutopisa. Karimbomwe ndo Tanzania. Ambuya. Musati hama dzenyu hadzikudei. Mapanzwa. Hama dzenyu dzinokudai chaizvo. Asi chinotuma kuti hama dzenyu dzisakudei ndimusimbo womuinawo kumusana kwenyu. Muna hamuna kujeka mbuya mune usimba humwe hwakaomarara. Munokuteerai chero pese pamunofamba kudai. Chero ndikakuti tsvagai kana mushando kana kuti garai nangana. Munhu iye anokudzingai zvakare kuti anenge aine kana hope kana zvaanenge aona. Zvisina kujika.
chii chinofamba chichikutevera imi muchifamba? Ndakangotanga kuzvinzwa izvozvi pane inonzi echo kana kutaura nepasi perwimi. Saka ndine mazwi anonditiuya hama dzangu nevanhu vandaigara navo kudebheni. Handirare ndine chingonzwa muchitambwa. Konzi Zvakangowanda wanda. zvinenge zvakanaka izvozvo. Hazvina achiti Imi maimimira. vanhu vachiti achiti tinokuda hatisiyani newe. Asi vanhu vacho vanenge vachiti tiri vanhu vekumvura, vamwe vozoti tirisu anangana vacho ana Mwari. Ana Mwari vedu ari masatanisi, imi vana Mwari vedu. Ko handiti makatopinda mazviri kare kare? Imi hamuzvizive? Ndisati ndanyatsoziva. Hamuna kana ruzivo nazvo Handisati. kana kuzvifungidzira. Handisati. Zvobva kuna Mwari. munoziva zvipi? Hapana, ndakangoti pamwe kukidnapwa kwandakaitwa ikoko. vakubatai uchiyera taurai nyenyi zvenyu pamberi pasekuru mubatsiri hatiti zvamakabata muri kwamaigara munozviziva. manzwa changamira chiti kana hama dzenyu imataurawo mukati kana hama dzenyu hadzikudei tsangamira kwatotora kutaura kuti hama dzenyu hadzikudei pamusaka pezvinhu zvamakaita sei zvamakabata handisi saka tisakati chimbotitaurawo nemuromo wenyu mupupurai ndiri kwandirairi kwandikwazani kwandaigara nevanhu andaigara takaita zvakati nhasi ndo zvakutoita hama dzangu dziti mupupureiwo nemuromo wenyu. Taura chokwadi hapana chandakabata. Okay. Chokwadi pamberi paMwari handina chandakabata. Zvenge zvakanaka, saka mazwi ari kubva kupi? Pane pakazongodonhedzwa zvinzi padonhedzwa eko kubva kuna Mwari. Ndokunzwa kungokutaura nefoni zvotopinda mupfungwa mako nepasi perwimi. Nepasi perwimi ndo pane pachitaura. Pachitaura iyo unotonzwa zvinobatana pfungwa, nzeve, pfungwa nepasi perwimi. Imi makanyarara henyu. Handimbopindura dzimwe nguva. Changu pamwe ndozopedzera ndangotuka. Saka izvo vari kuti Zvino kune one. ari kuti anenge achingotaura zvimwe zvacho handitozivi. Ipapa anga achiti anizvonu ikoko kwauri kuenda ikoko haunodzoka ukubva wanochekereswa nekuti ndo n'anga dzevanhu vakuru mapresidents chichi. Saka iwe urikubva wadhisapiriswa ikoko hauzombowanika zvachose. ndo munhu wacho aringa achitaura izvo. Achitaura izvo. N'anga dzacho hombe ndiani? Ndiye munhu wacho iyi. Handimi. Hanzi Changamire imimi ndimi utungamiri pane n'anga dzose. Saka imimi renyu basa ndorekuti munenge muchizochekeresa vanenge vazouya kuno ivava. Havachawanika kana vabva kuno. Ivo havachakwanisa kushanda navo. Hanzi uri kufundzira kuti unonobatsirwa pekugara, unobatsirwa pekugara sei iwewe tini. Kutadza kuti vanhu vacho vanotoda zvokundinzenzeresa zvekuramba ndichingogara mustriti izvozvi. Chavaida kuti ndipenge ndozvandakaona nekuti nzenzereka kwacho kwanyanya dzinereye manje ndichingogara mustriti ndisina anondibatsira. Hembe dzangu dzese dzakabiwa, dzimwe ndikatengesawo nekuda kuwana chikafu. Saka ndangosarwa nehembe 2 chaidzo nokupande. Saka ivo vanhu vari kukwidza kuti unotonofa chete kwauri kuenda kun'anga dzacho dzoti unokuuraya. Vanhu vese vari panze apa watofambira kuuraiwa nini? Ndizvo zvandiri kutoona kuti kunyepa zvaizombodai. Watofambira kuuraiwa nenini? Nezvandasi kuona muno music handifunga zvandirambira. Watofambira kuzouraiwa neni vese ivava nekuwanda kwavakaita. saka makagara padzamambi kuti nhasi ndofa
makatogara panzi pamwe wangaitoti nhasi ndaundo asiwo wada usingasiyi kuenda kunhu kwawakaudzwa kunzi uku vanochekeresa vanhu vaenda vachingasiyi kuenda ai nekutambura kwandaita saka wauya ako ndikuchekeresei ndatambura ndinotangira paari kai pane mwana wasisi wangu chaiye second born yemba medu anouya futi paeko ipapo ana sisi wangu vari kundiramba kutafaro vanhu varipo paeko ipapo nevana vavo vekudebheni kusouth africa varipo paeko ipapo saka tindizive kuti chii chaizvo chiri kunyatsoitika nanhasi ndichiri tichiri kuteverera toupindura azwi chokwadi zvakaoma saka iwe waidzividzwa kuti nditadze kubatsira ndo zvazviri kutotaridza vanhu vanenge vachida kuti urambe uri mukutambudzika shokwadi nematekedzera andinoita vanhu vese pano nyika yese vanhu vachiuya vachienda vachidzoka dzimwe dzatova shamwari dzangu pano zvangu chokwadi nzakudzoki ivo vanhu vacho vaitaurwa kunzi vakanga vakunzenzeresa kudaro vanofanirwa kukubhadhara sevanhu vaunoziva vandaigarisana navo nehama dzangu idzodzi saka ndaona kuti ndofunga kuda iplani yekuti havasi kuda kuita se kuzondibhadhara vakaziva kuti bhadhara chiko chinyiwa chingori chichienda kubhadhara makwati waivashandira kana kuti kavari kundishandisa izvozvo vakandikuvadzisa vaiti vari kunditora ukadzi kundisungisa kwavakandiita kusungisa kudini kuenda kumabhara kwacha kwanzi panga ari kwazani vakamboenda kumabhara kwacha saka kuenda kwavo kwakaita kumabhara kwacha zvaiva nengongwa ine madays epassport anga asiri valid uyezve mazuva egweshe ravo rekufambisa anga apera ndo zvakazokonzeresa kuti aende kumabhara kwacha ndopano ndakabva ndazokidnapwa ndapedza sentensi yangu ndomakazokidnapanaita sei ndapedza sentensi yangu yemadays vachipedzawo zvekare changamire utongo hwavo kumabhara kwacha ndo pavakazopambwa une vakavapamba vakapambiwana nevanhu vandaigarisana navo kuti muite sei kuti vanditore mukadzi wavaitaurewo vachinyatsokuudza imbonembone kudai vaitondiudza neeko iyoyo kuti takutora ukadzi asi kutorwa uko makanga muchiiswa pai chinoratidza kuti matorwa chinoratidza kuti vaitaura vaikatanga kundiisa chinhu mukati memwoyo chichindirwadza vobva vandiisa zvinhu muno zvaindirwadza vachibaya kudai so ivavo vanhu vainaitaura zvadi ndopavandi vaindiisa zvinhu uku vachindidhonza weti nezvinhu zvavo ndaigona kuita weti more than 20 times per night vachinorasa mvura pakati peusiku handairara handaikana kukotsera vachidhonza chibereko changu hamene chinhu chavaidhonzesa chibereko vondirumisa nedzavaiti tsikidzi hamene mamoskito here saka ipapo vakandirovesa nemapurisa ndotori nemasikazi acho saka mapurisa acho nevakandiisa cheni dzikanyura first time yangu ndakaita maronda kukwatuka ndichinzenzereka kudaro ndakaenda kumusha kwamai vangu kunongori nekakicheni ka1 kitchen nekuti hakusina ndainonaiwa nemvura ndirimo votanga ndakaburira maclothes eropa vachindiisa zvinenge zvimasosori zviya ndozvavaindicheka nazvo vachindicheka nazvo kudzimara ndabuda maclothes eropa mudumbu mangu ndofamba kana kuti 200 something case dzichifamba vachinditeera nemotikari dzeblack mashure vachiita kunge vari kunditeeredza kunge pamwe ndichazoita kana president or something like that
handizive ndakanaiwa nemvura ndakatambudzika for more than ezvinezvi ya11 month yangu ndiri murod ndichingotambudzika chaiti. Saka ndakazofunga kuenda kuJoburg kuti pamwe ndinotsvagawo mushando chero wemumba ndichiti pamwe vanhu ava vanogona kundiregedza. Havana kundiregedza. Ndakaenda paambasada yeikoko ndisina kana mari yebhazi yekudzoka. Ikoko vakandipa certificate yandinayo yerepatriation certificate rakatoprintwa repatriation certificate. Vachinditi munzeve mangu iri ndere kungosanotaridza kuti ndo basa rauchaita nekuti rakanyorwa kupfirwa nepeni chaiyo raiti richazonyatsoitwa zvekuprinta. Saka vaiti zvichazozadzikiswa sezvataurwa zvakaita semunhu ndisiri kuziva kuti zviri kufamba sei. Apa pese apa Mwari vaipindira nekuti ndaisabhadhara mari. Ndaikumbira ngokuti ndiri kunzenzerekawo asi ndaibatsira. Munotsva mukafira pabvisai mbatye. Chokwadi. Ndapedza izvozvo. Mazama akarembera. Aiwa. Asi. Bvunza yedu kamunhu ari kuzvifambira. Aiwa. Zvakanaka isainyari. Kuti nefoni. Ndobva ndadzoka muno ndiri kungonzenzereka. Ndiri kungorara murodhi ndabva ndabirwa dzimwe hembe dzangu. Ndabirwa hembe nedzimwe dzandakanotengeswa kuti ndiwane chikafu chekudya. Ndatambudzika zvakanyanyisa ndaigara ndichichema nanhasi ndongogara ndichichema. Ndangofunga kuti zvichazopera sei ndozoita sei zvino handina kana sendi rekudya. Vaindirambidza vanhu kuti vanditengere kana chikafu ndichipedza 3 days ndisina kumbodya mutauni. Ndibva ndazofunga kuti kira ndimbobva muno ndiende kuZambia. Ndakabva ndikakumbira bhazi rekuzambia ndatengesa hembe dzangu. Instead of kubhadhara $20 vakandiita 15. Vachinditi tikasvika pabhodha hatipfuurire nekuti uko ndezvemugano. Havana kusara vakaramba vachinditeera nemotikari dziya dzeblack ndakanodziona ikoko asi ndakatambura ikoko nekuti inyika iforeign country haikwanisa kuti vakwanise kundibatsira chaizvo kana vaingonzwa izvozvo zvekutaurwa nekuti munhu wacho aibhuruka so unopinda munhu oita kunge apfeka munhu utaura ari iye ari mukati memunhu. Maitomona achibhuruka achizopinda munhu. Handimuoni zvangu but it's like fiction zvinongoita kuti pamwe maingoita kunge mangozvinzwa mumwe menyu akataura pamuri ndaito zvinobata neeko zvaibata neeko yepandiri zvaibatana nemazwi enyaya. Saka ndasvika ikoko handina kukwanisa kuwana munhu anoita sei anondibatsira. Ndakangoramba ndichingotambudzika saizvozvi. Ndakasvika pakuchema ndakaenda paembasi ikoko vairamba kundibatsira. Kwakanga kuine vamwe vakadzi aituma vanhu ine vakadzi vakanditaurira mashoko akaipa. Ndikangofunga kuti kira ndidzoke. Ndakaenda papolisi epastation pavo vakandinyorera tsamba yakazobiwa zvaiyo vakatora bhegi rangu handakuona kuti rakabhururuka here rakaingobhururuka kunge zvatorwa nechemudenga. Zvinhu zvangu zvakawanda hembe dzangu zvakawanda dzaingoenda. Saka ndobva ndangozonyorwa tsamba ndakauya futi mahari ndikadzoka ikoko kuZambia mahari. Zvainhu zvacho zvaingoita kunge zvina Mwari mukati asi zvinorema
zvinochemedza nguva dzese nekuti zvinondirwadza. Toenda kana kuti wakumbirawo dhora rekuti udye sadza, iwo bhururuka woenda munhu wacho paipapo, utaurira musamupe, iwe uchinzwa nzara, unzwa sei? Unorwadziwa kusvika pekupedzisira. Vanhu vanokutaurira zvakawanda murodhi uchifamba, vanokutuka, vanokusvipira, vanokuita sei, zvakawanda zvinoitika mukati muupenyu. Saka ndakazonzwawo nemumwe munhu amini zvakangouya mupfungwa mangu. Ndakambotanga ndichitsvaga Tilda kuZBC kuStar FM kuti ndimudze nyaya kuti pamwe dambudziko rangu ringaita sei, ringaperi, kuti pamwe ndoonawo vanhu vanokwanisa kundibatsira, nekuti kana nhumbi dzemukati chaidzo ndakapedzisira ndisina, zvaingobhururuka nepaper bag dziya dzandiye ndakaisa. Saka bhegi randinaro panze rakapona nekuti ndairara ndakatsamira pazuva paipai pasafe station yemuna Samurai pandainyanyurara, ndichitya kuti pamwe ndosikorepa kana kuti muBroadport ndemandaigara kazhinji, but vaindidzinga, nanhasi vachiri kungondidzinga, but kana usina kwokugara chaiko chaiko, umboenda kupolice station, umbonoda kuti pamwe ndinganzwikowo nyaya yangu, mapolisi vese vairamba vasingade kundibatsira. Saka ndakazoona ivo vekwaedza, ndakangoti ndichipfuura ndakamutanga ndaenda kwaminista kwapresident's office kupa Mutapa house, ndobva ndanzinyora tsamba yekunyorera president, ndikabva ndanotenga envelope, ndakabatsirwa nemumwe munhu, bva ndanotaipisa tsamba iyayi, asi ndikuona hapana chiri ku, because ivo vanhu vacho vanotaura kuti ndovakabamba vakabamba kuti kutora nyika nechisimba kuna vamunangagwa, ndokutaura kwavanoita kuti hapana munhu achakwanisa kupfuura isusu vamunangagwa takavabvisa pachigaro, ndokutaura kwavanoita. Saka ndakangoti ina ndizvizivi nekuti ndandisipo, ndinegera ndingonyoresa tsamba yacho. Saka tsamba yacho vasikana vacho vanenge vari kuigarira here kuti ini ndiregedze kubatsirwa negavhumenti. Tsamba iyi yanga iri yekuti inambuya? Tsamba iyi ndakanyora kuti inini ndonzi Unica Chipangura, ndakakidnepwa ndichibva kuSouth Africa, ndibva ndataura zvese zvakaitika, zvekutorwa chero handina kuzoisa hangu zvekutora wakadzi, ndangotaura kuti ndikushupikawo ndoda kubatsirwawo baba nepekugara nechikafu nebhutsu handina. Hanzi kwai wakaitwa sei? Nemari. Makapambwa nani nyanyana nyatsoinzwisa pakupambwa apa? Mazwi here kana kuti makanyatsopambwa chaizvo? Ndakanyatsopambwa chaizvo. Mukaendeswepi? Vakanditora, vanditora kudaro, vakangosononditi amai pindei makatorerwa kupi pekutanga? Ndakaburitswa mujeri, handiti ndaine 2.5 months ndiri mujeri, ndaenda kumakotsi ka3, ndokubva mati ndokubva ndasvika painzi paengine garage, ndakatanga ndasvika panonzi paHome Affairs, pandapuwa kabhegi kuchiri kuSouth Africa SA side, ndobva ndapuwa kabhegi kaive netoiletry yese, zvekugezesa nekatauro nemaslippers nezambia, ndofunga iri 5 meters here kuti handisive ipapo. Ndabva ipapo ndobva ndauya, ndobva dzadza kumapasti 4-5 o'clock, vandaenda kurengi yemabhazi, vandanobvunza kuti ndinowana here transport yekuenda kupi kuZimbabwe. Zvikanzi hapasina, utoya mangwana makuseni, urikuona ini ndiri stranded, ndisina kana cent, kana 50 cents kana. Saka vanhu ava vakandiona manhero aya andaitsvaga transport. Ndaenda makuseni, ndakangoona paine varume 4 vari panapa, ndichingosvika pamaterminus ipapo, ndobva ngonditaridza bhazi, vasina kumbotaura neni kana kuti ase, vanzi amai pindai mubhazi iro tokubatsirai, takakuonai manhero, kuona ndokubambwa kwacho kwavakaita, advantage yekuti ndipinde mubheki mubhazi mavo. Ndikaswera ndiripo the whole day,
vandazonzwirwa tsitsi nemwamurume vanditengera machips nemabhanzi nedrink ndingorimo hatina kubuda mubhazi ndakasweramo ndaka 11 o'clock dzepakati peusiku ndodzatakasumuka takarara tichifamba handamboziva kuti tasvika kubhodha kana kuti tadarika bhodha sei ivo vaita hanzi takujambisa nechemudenga ekweya eti takujambisa nechemudenga kangoerekana ndakunzi ndakusvitsa kuhighfield but highfield yacho yakanga isiri highfield yandinoziva mabuildings acho anga asiri highfield ndakagara pahighfield kuhighfield ivo vari kuti vakanga vamuno mudhuna munova imo pedyo nekuno kwatinogara Changamire asi madumba achona anga asiri ava vaiziva. Endererai mberi. Ndanemburi. Ndakagara ipapo 4 days ndichirara panze. Ndiri ndega. Ndiri kuseri kwemotikari vachingondishiridhawo vanhu vaiva ipapo kungoitira kuti vangoona kuti chichikuitika. Ndakangoita laki ndakaona umwe murume akati akundibatsira. Akandibvunza kuti amai ndakuonai 4 days mukurara pagaraji. Mukurara pagaraji 4 days munombogara kopi ndikati kumarondera. Saka ndikakupei mari yekuti muende kumarondera. Ndikati kubva mutaundi kusvika marondera $3. Kubva marondera kusvika kwasvosve kunogara mai yangu $3. Saka kubva mutaundi kubva iko kuhighfield kwandoziva iko kwakusiri kuhighfield kwandoziva kuhighfield kwamutaura kuti kuhighfield kwacho $1 kusvika mutaundi saka kanipa $7. Chingosvika mutaundi muya ndakapinzwa mukombi vakandinongedzera paive nemakombi ndofunga about 4 or 5 vakangondinongedzera kombi zvikanzipinda kombi iyo iri kwekupeseka usapinde mamakombi iye murume yakanipa ndakafamba tikambonotenderera kunge tiri kutenderera gomo ndabva ndatomwarara. Hama dzenyu dziri ndidzo dzese dzakakonondiramba one ndasava nasisi 1 vari kutafara. Unoziva namba yavo yefoni? Chokwadi. Inonzi Eunice ndiro? Unica. Tiripo makati zvenyu. Ini ndinonzi Tapfumanei ndiri mutapo wenhau. Kose matanga nekundiseka kana kuseka zita rangu? Mati? Zvoti ndiri mutapo wenhau? Saka regai ndichikutapai manje. Ndirangokonfema hama yenyu panapa. Unica ihama yenyu? Chaizvo. Ko ndiri kumuona kari kudzengerera mugwagwa mhanzi chiko? Makatomutorera pisoda. Saka hanzi tinomutaza kuenda kumusha chii? Oh.
Kana kangotokeresa ukamutora ndaitongozwa chichimutora ndomuita mumba maneri iyaya anorakatenga kufunga madhoo achitarokuti kaita mumangu inini kana mangu vazii vangu vamwe vari kubhotswana vasiri muno muzinda asakati achido vari muno vanga kuti akuzwakanimatirana saka chiri kumutaza kunogara pamba paamaichi neno iwo ndiani kweizvero takura iye ndataura kuti ndiri mutapi wenhau hama yenyu ndikuona ichidzingerera mutauni handindanyebe saka ndakutonzwa kwamuri information so that ndizive kuti munhu anobatsirika yata sedosanda kuuza kuti haungatenderereka munomuka kana uine hama ndipe nhamba yehama yako nditaure nayo ndinyatsokonfirma kuti chii chiri kukunetsa chaikoko akati kuna sekuru mwana wanzazviramai hanzizo mandibira mari 200 akatotengesa mombe vakafamba ichienda kunyaradzi yamai ikaona sekuru vaya vakatovharirwa nekuti munhu wese anomatika zvinhu zvaanoita inini handaimbochaza kutengesa mwana wamai vangu ndotomune homu ndinotochengeta nhiri yayo dzimwe zvichekafu ndikaza kuchengeta iye handaimbotadza kuchengeta iye bati mazi paanoita izvezvo anga ari pamba ipapo anopfuudza vange izvo zvaanga ari kuruho kune vanhu vakaenda naye kusaudi africa akasiya aita zvinogara zvakadai hapana mapurisa asingamuzivi pepese anozvisanga kana hama dzake dzake dzakutosa akutogara urendo because munhu wese wange anomupemera nyaya munhu wese wange gara naye anomupemera nyaya saka nzii dzacho zvinhu zvokutoti ipo panapa anogona kutopedzera atondifemera kuti nyaya ini ndida kutomubatsira pana mapurisa ekumabhuku akatotozira mupurisa pamabhuku akati tora kurawandisarike iwo mupurisa iwo ndida kuti repa akamumhanyisa kupinda mutengi aisageti aiwa maita basa maigwadze saka rega ndione kuti panapa ndibheru zvichakanaka nokuti iwo ndikabviti mukundida handiti ka aiwa maita basa maigwadze ndanyatsonzwisisa nezvehama yenyu panapa ari kuri kokati kwari ndotori naye kapanapa ndiani panhamba yacho kana muda kutaura naye kuti nhamba yacho ari kamurisa muku ndiri mutauni uyo akatopedza zveso musaiko akatozvimirira nechi yake tonotinamba mama yake achii handiti chandotikamurova anodzokera munhu handiti ka ime hambusa kutaura naye kana ndisatozvinokutaura naye nepisoda handibvumi ndokutozizatokotaura naye anoita zvaunotaura kutiyo vakadii zvakati vangamuyabusa sakana iai handiti ka aiwa maita basa maigwaze zvakanakai matista ndani zvechipamoni ani unika iyo yataura nemukoma wakwe iyo yataura nemukoma wako ndiyataura kuti utange kupapo kutaura kuti andinyepera pakati inini ndaiti ndakauya vaisonondidzinga kumba kwavo nekuti ivo ndaingoti ndakaenda vakatofanotora vana vavo nevazukuru vavo 2 anonzi ana ndo mwana wavo second born ane vana vake 2 musikana nemukomana handisi vangu tutaura nhoroondo dzemusha kwenyidzi unoziva kuti senda kumbira nhamba yemukoma wako pawanga uchitaura pane zvandaona zvisina kuti twasana kutaura nyaya yako kana leni mira nditaure ndosaka ndakumbira nhamba yemukoma wako yekuti hauna here hama yako ukabva wataura ika kuti ndinayo ndataura nehama yako wainzwa ichitaura zvava zvandiri picture yandanga ndichiona pawanga uchitaura nyaya yako zvava zvazvasadzikiswa ndosaka ndakubvunza kuti une here chekutaura pane zvataura nemukoma wako hasisaunzwa nhoroondo dzevana vavo idzi mukoma wako ari kuti nemakii ekumba hauna here makii ekumba kwamai vako mira chiri kukutadza kuenda kumba kwamai vako uchigara mustreet chii nekuti wandipa picture yekuti uri kugara mustreet hauna kokuenda mukoma wako ari kuti une makii epamba pamai vako chando chikakurova chadzokera chiri kukutadza kuenda pamba pamai vako paine makii chii mumba imomo handi munodyiwa unenge uchidyei inini handisi kusenza handisi kuita sei hauinani nehama dzako mukoma wako akutaura zvawakamutaura akanotora pisoda pamusaka peunhu hwako hapana unhu nekuti ndaiti ndikaenda kumba kwavo ndokwandakatanga kubuditsira ropa ikoko vachiti vari kunitora ukadzi ivava sisi vangu
saka ndaida kuti vaexplain kuti vanotora ukadzi wacho ni sei kumapurisa. That's why ndakamhan'ara nyaya. Imbomira nimbokubvunza ivivi. Sisi vako hama dzako ndoda kuti udzibvise panyaya yedambudziko rako iri. Rekunzwa nzeve dzako uchitaura uchiudzwa twese twauri kutaura utu ndandakatiirirawo. Neiye yazopinda iko zvino ndandakativirirawo kuti tisazorasike tese tinzwanani. Wanzi iwewe une pekupinda, chumbonero dzekupinda unadzo, ukadaira kuti unadzo, wadaira kuti unadzo, iwewe kumamisha munhu akanopinda mumba akagara, kumusha kunoitwa maricho. Maricho zvisineito wasakura mumunda here, watemera vanhu huni here, watsvaira ruvanze rwevanhu here, waita sei? Unozvisarudzire zvokuti iwe uzotaura pano kuti uri kurara munzira iwe uine maoko ekuti ukanopinda pawapinda unowana pekugara. Ipapo wanga uchinditsanangurira kuti ndinogara munzira, ndinorara panzira. Ini nekutarisa zvangu kuti munhu uyu anogara panzira, nhumbi dzacho ari kudzisukira kupi? Kutsukira kudai kugara panzira. Ngeye uchizviitisa zvekugara panzira iyo imba yamai iri. Chumbuniro dzekuti upinde mumba maamai ndiwo nadzo. Igoreka ndirati kutaura. Iro gore racho kana akava nhasi chai. Nyango shumba ungada kurara panze kumba kwamai. Hakuna munhu anomboda kuchengeta isiri hama yake kwegore. Mama wako ati ini ndinotochengeta ndirira. Handina chikonzero chekutadza kuchengeta mwana wamai wangu. Asi unhu wake. Unhu wei? Dai vanyatsotaura kuti unhu wei? Hwekuti inini vari kutiendera pamba pa ndaenda pamba pavo ndoti nini vari kukuvadza. Ndinoona sei kuti vari kukuvadza? Ndinoona nekubleedha ropa nekurwadziwa nyama dzavo. Ivo ndo vanenge vachiuya mueko uchapenga chiteto chasara. Mwanangu, chimbomira zvasisi vako zvedaka. Iwewe pachako mwanangu pachako. Imba iripo. Maoko unawo. Woraiti ukaona kuti hama hadzikudi. Unodii kuzvishandira nimangu. Kune chembere nemakarabhoko vanoita marichoko. Vachivana pekurara vachigara mudzimba dzavo idzodzo chero yakatsveyama kudai anenge arimo. Unodii kuzviita izvozvo. Tozokubatsira hedu pane matambudziko ekuti zvechokwadi munhu anogona akasangana nezvinhu zvisina kunaka paari. Asi ko izvi zvokuti zvinoda iwe wenyama kuti ufunge wega pane kurara munzira. Ndakamboedza kugara kumusha kwake. Ukabvirei pane kurara munzira? Ndakabvira izvozvo zvokuti ndaikuwadzwa ndichibuda maclothes nebaba vamai vako futi? Ndakaita kensa yechibereko. Zvino haubvika haubvira. Ndakaita kensa yechibereko. Ndisati ndaenda kuSouth Africa. Gomarara rechibereko rinotobuditsa ropa rakawanda magodo kudai sokuti ekutamba nao. Wanzi nemadoctors auchafanirwa kuzobuda ropa futi. Vanobuda wawasiswa. Ndabva ndazonobuda ndakwasiswa. Asi uchizoziva kuti nechirwere chegomarara. Aufanirwe. Wapomera mhosva iyoyo kuti ndiwa kuti zviita. Ini ndinofanirwa kuti kanyangwe ndiri kumusha ikoko ndofanirwa kutakura 5 lita chete yemvura. But unotakura mvura kwandiri kuita ku20 liters ka. Zvinotonda affecta. Angabatsirike sei muzukuru wenyu? Asi kugara panzira. Uchiti nami ndipewo dhora rimwe chete munhu akasvika zvawakaita izvo. But still dhora racho chero ndakaenda kumusha kwachona hapana kana. Uri chirema here mwanangu? Kana wakatsvaga maricho ake havandipe vanoti vanongoti ari kunzenzereka uyu hatimbomupa kana chikafu. Havasi kundipa ini. Ndakatobva imukoko nenyaya yekuti ndakanga ndisina ndakatozokwira zupwe yekuti Zambia makasvika. Ende ndandakateerera nhoroondo yake. Kana kwazana akasvika hapana paakamboti ndakashanda ndikaona kuti makwati pese anzi kungokumbira ndiye ndisina kana kwati rekukwirisa kudzoka, ndisina kwati rekukwirisa kuenda, ndisina kwati rekukwirisa kudai pese chete. Saka unenge waenda kunoitei? Ndichifundzira kuti pamwe ndokona. Woenda pamusha pamai vako unorima?
nguva yacho yekurima yakapfuura. Mai we yakapfuura. Ko pese pawaiswera uchindendereka pauri kuti hanzi unongodzenzereka. Hatidi kuzvinzenzereka kuzviiti saka. Ndisingambozviitisa ndaita kunge. Sakudi iko. Izvezvi ungarara kunze ndorara mudhona musango umo munzira umo. Musha uripo wamai wawakasiya. Chumbunuro dzemusha wacho unadzo. Ipapo ndo panyanya kundibata ipapo. Unadzo chumbunuro dzacho. Iwe unoda kuzochengetwa wachembera kudai nevamwe vako ngenyi. Uronga upenyu iwe. Upenyu hwauri kurarama kuti wakabva muchipfambi. Asi iko zvino unongo uchingoti hazvina basa deni chingoti wowanda nyimba naye ndiyeyo. Ndichipiwa akabati ndikesadza ndichidini. Zvinonakidza. Zvinonakidza iri izvo zvinhu zvakadai. Nokuti uchigara mudhuna muya unotodzokera pabasa rako rwanga wagara uchiita makore ese ekare. Chimbonovatiwa kuchidzoka nezera renyu makura kambuya. Hamusisiri mwana mudirikana nokuti ndinorayira upenyu. Kwete. Munhu anorayirwa upenyu ipwere. Imi munoda kurayirwa upenyu makura. Izvo mauya kuno. Mauya kuno tinobatsira nemushonga wechikaranga. Ndandakateerera nhoroondo dzenyu ndichiti ndichazokuudzai zvangu ndakusiyai muchiropodza muchidini. Uyo manje ndiye abva atanga oti kwekwe kuti anganga achifungawo zvena anchifunga. Upenyu hausi hwekuita zvamuri kuita izvo. Mukahuta zvamuri kuita izvo upenyu hwenyu handisi kuziva kuti mune muchizosvika kupi napo. Muri kuzviitisa chiseko chenyika. Munhu asiri chirema, munhu asiri bofu, hamuna hapana panorwadza. Mopedza zvemuti sisi wangu ava nhuta yaya ndakaita iya ana chiremba wanga wati hauchabudi ropa baba. Nhuta yese chero mukabvunza ini ndiri murapi wenhuta iyi. Ana chiremba vanogona kutaura sekudaro. Asi mukati umu nhuta inoramba ichikura. Makambona chiremba anorapa nhuta ichivanhu ikapera imi nhuta ive. Ndiani? Inoramba iripo. Inozopedzisira yakubuda magodo chaya akadai so Europe maakubudisa zvinonhuhwa. Nenhuta. Saka musapomera hama dzenyu kuti zvinhu zvadziri kukuita yapa. Musadzipomera. Nekuti mukafamba muchidzipomera mangwana ndosaka nhasi maakushaya anoriitira. Chero vanhu vachitiona kuti mune dambudziko vanotetedza kugamuchira nedambudziko renyu. Kwete zvokuti chimunhu chiya chinenge chinoenda kunopfeka munhu iya kuti arambe. Kwete hapana munhu anosungiwa nechiro. Zvinongoda kuti munhu achifunge nedzake shamidzi kuti ndomisa sei upenyu. Maona kwamama akusvika mandakudzai kuti mukuru wenyika makamunyorera tsamba yekuti hii. Munosvika kwese ikoko muchibharabhadza tsamba dzekuti kudidza mama akureva. Dzekuda kuchengetwa vane musha. Dzekuda kuchengetwa imi musha munawo. Mapedza nyaya yacho yamuri kutaura mangwana nyaya yamugona kuzvimirira basho. Zvokuti vanhu vanomutarira munzeve ndio vanotaura kuti vakuru, ndio vanozo ndio vakazotora nyika kare. Mukuru wenyika asasa apa mukuru wenyika akabva. Munozozvimirira mangwana zvamuri kutaura ipapa. Vanhu vacho vanobhururuka vari mudenga. Munhu ngaadzidze upenyu. Upenyu haisi dambeba. Mangwana tomboti munenge muine vana munovadzidzisa chii zvakadai. Hakuna chamunovadzidzisa kana muchiita munhu wakadai so. Mupfungwa mungozara badzi kuti dai ndaita chipfambi dai ndangochengetwa muda kudya zvemahara zvani. Hamusi chirema, hamusi bofu, hamupenge. Chachiri kunetsa chi. Mabasa ari kuchaikwa. Zera renyu ingava mwandiito vasikana vebasa vano. Nezera renyu. Vasikana vebasa munhu anotambura chai ane zvamirezvi. Munhu arari munzira. Iwe ndiwe ndani chikumbiro pekushanda. Iwe vanhu vaya hamunawo ndinozoda kusungwa. Vedu ndirudawo basa. Ndinoda kushanda. Muri kutadza nei muchiswera makarara munzira muchikumbira vanhu zvekudya. Manyaya kupererwa zvakaita sei. Mukadzi mukuru anga anoziya zvakadai seizvi. Muri munzira chete. Saka muchafira munzira. Mai vakasiya musha. Hamusida kugara kumusha upenyu huya hwamai narama muno mudhuna wechipfambi. Ndio unenge wakabata mumusoro. Kuda kuya zvemara. Mazuva afamba emachembereni. Endai munogara pamusha. Makura mukuti muchadzoka kuti amusikana. Hapasisina upenyu hwakanaka. Umbikai. Kana hama hapana hama inoda munhu wekuti anzi pamuromo pakadai. Pamuromo ka. Apa chirwere chacho ndiwo nacho. Waendawo kumba kwehama usvikoti zvakazotanga futi dai ikoko saka ndiye akandiita. Ndiye ana anokudai.
munhu anobati kana aida kuyamura iche anotya kuti ndikavayamura mangwana ndinopiwa mhaka. Ina asi kuregera kubatsirai asi ndikukutsurai. Kubatsira handireki. Ndinotobatsira asi ndiri kutaura kuti apa ngapagadziriswa apa. Chero mutorwa chaiko haagoni kuzokudai manje. Muchitaura zvamutaura handikazonzwa zvakadai ndikazonzwa zvakadai. Muchinyanyawo futi. Naiwo kufamba kwenyu kwamunenge muchiita nenzira dzenyu dzamunenge muchipinda-pinda idzo dzidzi. Hauzivi kana nepaunopiwa zvinhu zvinokunetsa. Chifambi chaicho wazukuru chakaipa ndinogara ndichichitsura pano. Mangwana unogona kuti waona murume ane makwati asi murume mangwana ari kuya chikuzora zvimwe zvinhu. Zvokuti ndiwo unonge wakutambudzika. Waakushandiswa nezvinhu zvake ndii. Tapedza isu. Zvapera. Nzeve dzekunzwa, manzwa. Ndanzwa. Changamire mutorwa kudzidzira kwenyu vakurayirai. Kufuga kana kuwarira zvakwamurichira. Kubatsirai vati ndinokubatsirai. Pane zvinonetsa Nenzira yechivava. Asi izvi zvemunhu wenyu yadunga muni yaita chake ndiwomba muni. tatenda. Chachikondora chakuzvizivira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.